And gentlemen, vanhu vaya vatanga nhasi pane nyaya yavari kutenderedza futi vari kuti zvoni hanzi ndini Blessed Geza. For your own information, this account ndeyekunyeba, ndo zvinhu zvekutanga, ende muziva kuti isusu hatimbofe takasekerera zvinhu zvakadaro kunge zvichiitika nekuti Geza is man of the moment. Ndiye munhu akatariswa navanhu vazhinji vakawanda vari kuita zviri zvepolitics nakuti vanhu vari kutaura zveZimbabwe. So ava kugadzira maghost avo vari kutaura hanzi Geza atiza muZimbabwe. Fellow Zimbabweans, I wish to announce that after I received intel that Mnangagwa deployed members of SARS to hunt me, I decided to leave the country in fear of my life. I know those are ruthless killer soldiers, but I will recently make a press statement before coming back. Murikunzwa zvakutaurwa manje panapa. Mastatement evanhu vaya vekuti ndo vakomana veintelligence vakajaira kufamba vachinyepera vanhu. If you still remember zvinhu zvakamboitika akasi kutanga vanhu vaifambisa mastatement akadai so madays ayaya painzi zvoni pasadhaki iri kuuya pakapera maelection 2023 paya munoona pakatanga kufamba vachinzi sadhaki iri kuuya maZimbabweans don't worry, vanhu vakatorelaxa vachitarisira kuda kubatsirwa nesadhaki. But hakuna chakazoitika. In fact sadhaki yacho yakatozowedzera kutoti vanhu vatorwadziwa because vakabva vatoenderera bva vatonogadza munhu wacho maifungidzira kuti muda kuwana help muchiti akabiridzira maelection tozonodidi akabva atoitwa iye chairman wesadhaki yacho. Zvinhu izvi takatozvitaura zvichangobuda madhezi acho anachudzwa kuti sadhaki uya tichiteereza kuti hakuna sadhaki iri kumboya ndi sadhaki ina kana zvichabatsira Zimbabwe. Takavengwa takadedzwa nemazita akasiyana panapa tichinzi yo watengwa navo wazodidi. Time yazofamba vanhu ndobva vazozviona kuti chachitori chokwadi chaitaurwa, and I was the first person kuti hakuna sadhaki iri kuuya mukunyebero, but vanhu havakatadza kuzvinzwisisa. This time around vadzoka nechimwe vakunyeba kuti hanzi Geza atiza muZimbabwe. Muri Zimbabwe I don't know. Ina amwe handidi kutaura zvakawanda pamusoro penyaya. All I can say ndechekuti Geza haashandise Twitter, haana Twitter account. Ndatopedza nemi so namba ndindakuisa pa screen vanoda kusenda maaudios mugara masenda ipapo. Hello, Kulen TV. I just want to understand the situation of ZANU-PF and the other colleagues. They're always saying, ZANU-PF pari zvinhu yakufanira kuendesa, yakufanira kuita maprojects, yakufanira kuita chichi zvakasiyana. Right, all along, all those people, why vanga vasingamboisi zvinhu izvozvi kuvanhu? Because of this person called Geza now is talking about something in a sense kuvanhu kuti vaone kuti no tanga tiri muudzvinyiri hweZANU-PF vaEmmerson Mnangagwa. And now people they're saying itakufanira kudai, itakufanira kudzokera kumauta, takuita zvekumaproject, takuita zvechi all along papasina kana maproject, papasina kana kutaurwa nyaya dzemaprojects and stuff. But nhasi nenyaya yekuti zvinhu zvakubuditswa pachena kuti aiwa ava vanhu avaimbavha kwakunzi kune maproject. Why vanoida kuti basa kumeso nhasi vachiti kune maproject? All along maproject acho anga aripi? Vanga vakamaisa kupi? Vanga vakamaviga kupi? Akubuda pachena because of kuva nemumwe munhu akunyatso ava nemuono kuti aiwa no uyu murume uyu nyika akundikana kuitonga. Nhasi kwakunzi kwava nemaprojects, kwava nechii zvakasiyana. How come a president of Republic of Zimbabwe, munhu anorespectiwa zvikuru, unokomishina chibhorani nezvidhamu, dhamu chari kuchera dhamu chii chinonzi kwanzi kukomishina, unokomishina dhamu munhu mukuru akaita seuya, instead yekuti aise mabasa pane vanhu, but they are busy fighting nekuita flambo, chionererwa vachiita zvavanoita nana Wikilelo Chivhayo nana Japureza nanani vachipiwa zvimota nezvinhu zvakasiyana. But while these people they are suffering on the street. Right. Tine vanhu vari kuzama kurarama muupenyu because muZimbabwe hamuna mabasa. Matarisa nhasi city council pachayo inenge ichimhanyisa vanhu vachiwana mota dzavari kutodira petro dzekumhanyisa vanhu on the street. But vanhu vari kumhanyisa. Remember one thing, ndo vanhu vakapromisa basa kuti after 100 days pane mabasa akasiyana. But hapana kumbomuka kana basa wani. Pakangowanikwa basa rekuba mota, rekuba mari chete vachiisa muhomwe nevana vavo vese vachiguta vachiita zvavanoita. Nhasi vakutaurira vanhu zvemaprojects ekuti ZANU-PF is there to develop. Inodevelopa chii?
chinonzi kudevelopa vanhu vanokuziva ere kana vanotaura nyaya dzekungodevelopa chii chavakamboita wani chinoratidza kuti hai ndo chinhu chavakaita ichi chinhu chakaitwa neZANU-PF ichi chinhu chakakosha zvikuru chinoratidza paruzhinji rwevanhu. MuZANU-PF vanhu vari kudya ndo vanhu vari kutotaura zvavari kutoda on the street, but vanhu vari kusafa vazhinji vari kungofira mumwoyo. Ukatarisa vana veZimbabwe vazhinji vanotori nezvirwere mubrain dzavo, vanotori nezvironda mubrain. That's why you see some of us we just die from nowhere. Ngonza munhu akolapsa kufunga kuti vanhu vacho ndovapei, ndinorarama sei, upenyu hwamangwana ndichaita sei. Wozonzwa munhu achiti ZANU-PF yakanaka hai, inoda kuvaka nyika hai, ine revolution. Unozwa zvimwe zvinhu zvekutaurwa nevamwe vanhu veZANU-PF aya anonzi matuzvi chaivo. Dai vari vanhu vanofunga vachigara pasi vachazozviona kuti no vanhu vari kutambura. Isusu we are suffering, ladies and gentlemen. Tiri kusafa and we are not going even anyway. As long utongo huripo hapana kwatiri kuenda. We are wasting our time, especially vanhu vari kupedza zvikoro pari zvino vese vari kungozara mumastreet, they are not doing even anything. Vanhu vari kutambura. Enda iko kunonzi ndokwakavhoterwa neZANU-PF, ndopaunyatsonga kuti vanhu vari kutambura, vanhu they are suffering. But because of udzvinyiriri nekuvhundutsirwa, munhu hapana kwaanoita, angakwanisi kuvhota ari free. Takungovhota, takungosanganiswa nezvinhu zvisipo. Ladies and gentlemen, ngatibatanei. Now it's high time kuti tionesane chokwadi chakanaka. Utongo hwamunangagwa uko hauzi utongo. Utongo hwodzvanyiriri, utongo hwomuurayi chaivo chaivo. Because tichasvika rini tichinyeperwa. Zviri kunzi kwanzi ZANU-PF ine 100 tactics dzekuwina my-election. Right, muri kuriga my-election, yes, we understand those tactics and stuff. But tactic yekuti ikonomi ienderere mberi munayo here? Hapana. Tine maChina ari kuuraya nyika every day and night. Hapana chiri kubuda. Saka ndudzi kuti tiri kuenda kupi? Ndekupi kwatiri kuenda? Ukataura chokwadi muZANU-PF unofanira kufa nekuti wabuda pachena. Ukataura nhema muZANU-PF unofanira kupiwa mota because wavakurudzira. Nyika haina kwairi kuenda vakomana. Tiri kutodzokera bheki. Izvezvi unoona munhu akamisa kasikipa akaisa zidhendereya muhuro achitaurira vanhu nhema, nyika iri kuda iri kuenderera mberi, vamunangagwa vane muono wa2030. Muono wakapiwa naMwari. Mwari achipa zvinhu zvakapusa kudai, imi musatamba nezita raMwari. Let's try by all means to respect the word of God. Kuti Mwari haana kana rimwe zuva rakamboti kwanzi ZANU-PF is 100%. Nevertheless, vanhu tiri kutambura, kutamba nhamo, noti zviri kutamba zviyazvi. Vakadzidza vakagara mustreet, vasina kudzidza mbavha dziri kudya mari muZANU-PF. Vanhu vachifara vachita zvavari kuita. Mane shamwari ka upenyu hwakaoma. Hatidi kunyepa, upenyu hwakaoma. Maprojekti ava kutaura nhasi nenyaya yekuti Geza ataura chokwadi kuti aiwa muri mbavha, ndokwakudzi maprojekti maovheteri anofanira kupihwa mari, anofanira kupihwa chii. Vakuzvitaura nhasi. But from 2017 pavakatora nyika havana mbozvitaura. Havana kana even any one project vakamboita. But project vangoita ndongoti chivayo. Tenga ndege, tenga dzimota uchipa vanhu vari kuimba kuti 2030 tinenge tiripo. Amen. Kuti tiri kumboenda kupi? Ngationesanei, tione chokwadi. Because nhamo tinayo. Nhamo chaiyo ndiyo yatava nayo manje. Nhamo tinayo. Zvina tifire muchokwadi than kufira mumakuhwa. Because mumakuhwa matichafira ka ndeve kuzvinyepera apo nguva ichienda, apo vana vavo vachipfuma, vachipinda mumadhorobha akasiyana siyana, vachitora zvavanotora, vachitora mamainzi, vachitora vana lithium, vachitora chichi, zvese zvakasiyana siyana, all project ndedzavo. Saka varombo apa tichaenda kupi? Ende varombo apa tichaperera kupi?
veduwe vanhu dai vambotinzwirawo tsitsi. Baba vadai vatinzwirawo tsitsi vambobudwa muchigaro vambopawo mumwe munhu tione upenyu hunotevera.